Hashi! Hashi! Chiko naye. Ndeve hashi. Ndeve wadi. Ndati kutsvakawo. Oh, inda kutsvaga usenzeni kwa. Ah, iwe ndauya ne ndauya kuzokuupdata. Ndauya ne latest news. Inda update kuti chii? Ye, iwe Chii chaunonda update? vhudzi raDorcas Moyo ramera. Vhudzi raDorcas Moyo ramera. Wakumhanya bani. Eh. Dorcas atinogara achiona akagadzira. Uyu musoro. best gospel artist wedu. Ramera radii? Oh, sorry, sorry. Zvakagerwa izvi. Sorry, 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 sorry. Eh. Ndakada kuti vhudzi rangu ramera. Bambo, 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 bambo. Bambo, toziva kuti bvudzi renyu riri kumera. Tiri kuriona iri. Aiwa, Nemaziso. aiwa zvewe mira hashi bvudzi rangu ramera kai ialbum yaDorcas Moyo latest inoda kulaunchiwa musi wa2 April paManica Skyview Conference Center. Asi musi weinolaunchiwayo yoga, Dorcas Moyo une shamwari dzakwe, mamwe maartist, magospel artist anosanganisira Mathias Mere, vana Nago, vana Benjamin Chimoyo nevamwe, nena Bethany pasina wakawo, vane varipo kumutsigira palaunch iyeyo. Asi tine tina MC futi anenge achichaya, kuchaira basa, chaya maningi. Ndona ari MC papo kuti zvinhu zviende mberi, bvudzi richimera. Wapossessed negospel. Iwe. Wapossessed. Ndatoziva kuti iwewe nemadonda gospel yaDorcas Moyo, ndofana kuupdata iwe, ubva waupdata vamwe kuti musi wa2 April munhu wese anga ariko achizvinzwira kuti koye Dorcas Moyo payaimboti bvudzi rangu ramera apa, wangada kuzama kumborevei? Hapana wati wane information yachona, information yokuti Dorcas Moyo waida kuzama kurevei panyaya yekuti bvudzi rangu ramera paalbum nyowani. Munhu wese unozvinzwira musi iyoyo album. Haiwa, iwa, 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 yowe! 2 April izuva guru, mafans aDorcas Moyo, muvatendi vose paSkyview Conference Center. Haiwaka, Dorcas Moyo anenge achilauncha album yake ya2022, Bvudzi Rangu Ramera. Yowe, uyai tiigonzwa kuti ko vhudzi racho rakamera sei. Waida kumbozava kureveiko Dorcas Moyo aiti vhudzi rangu ramera? Uyai tigosapota this album launch. Aiwa, because Mathias Mere ananga ariko, Bethany pasina wako, Benjamin Chimoyo, Atimaya Nago, aiwa, Tinashe Muriko nevamwe vaimbi vakasiyana-siyana vanenge varipo kutsigira mwanasikana Dorcas Moyo and Heavenly Melodies. Aiwa, chaya maningi anenge achichayaka, achichaya, munomuziva ari MC ipapo kusimbisa nokusimbisa. Aiwa, this album launch, aiwa, ngarive zuva redu tese. Thank you. Jesu.